Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions, tichingoti maswera sei kwose kwamungava muri kuma-TV mana enyika. Rekedzai tibva tapinda muma-messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudaiso. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini ndava pamahwane manje. Ndakarombawo pandakaromba mainge muri mugore ra2017 muri muna December. Ndakaromba mushure mekunge ndanetsana nemudzimai uyo wandainge ndichigara naye. Saka mukadzi uyu wandainge ndichigara naye chakakonzeresa kuti tinge tichizosvika pakunetsana kubva zvatainge takasangana muri mugore ra2013. Iye ainge ari mukuru kwandiri. Ndakasangana naye ndichangobvawo kumusha ndokubva tachizosangana mubhazi. Saka ndakabva ndamukumbira mafoni numbers ake ndokubva andipa mafoni numbers ake, even though ainge aine umwe murume uyo waainge ainaye. Saka ndakangoona sekunge ainge achishungurudzwa nemurume iyeye because akatombotukwa apo patainge tiri mumasvingo bhazi parakamira ndokubva atukwa. Saka ndainge ndakagara kusiti rainge riri kumashure kwesiti iro raainge akagara iye nemurume wake. Saka murume wacho akabva achizoburuka mubhazi ameno zvaainge achida kunotenga panze. Ndokubva ndachizomubvunza kuti zvese zvainge zviri bho here. Akangonditarisa ndokubva ndatoona kuti maso ake ainge atozara nemisodzi. Ndikatoona kuti munhu uyu anenge ari kushungurudzwa nemurume wake. Ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndichida mafoni numbers ake. Akati why? Ndikati ndinokumbirawo mafoni numbers ako, you never know, pamwe ucharamba uchishungurudzwa nemurume wako uzonosvika marambana, iniwo ndinenge ndakakumirira. So ndakapiwa mafoni numbers, akandiudza kuti ainge achigarawo muJoburg. Saka ipapo ndainge ndichigara muJoburg, but then I moved out of Joburg. Ndakabva ndachizotanga kugara muMaprazi. Ndipo pandakabva ndachizomufonera nerimwe zuva akabva ati yes, kouri sei? Ndaingoti ko uchandifonera rini? Kwava kutotanga kutotaura paya. Ndokubva ati it was fine, ainge achida kuuya kuzogara neni mushure mekunge ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achizova mukadzi wangu. But chandakaona paari ndechekuti chekutanga mari yaakatemanda kubva kwandiri kuti ange achingosimuka achiuya kwandiri yainge yakawanda mukoma. Asi sezvo ainge ari munhu wandainge ndichida, ndakabva ndangomuti it is fine, unokwanisa kuuya. Kwava kuchizomutumidzira mari yacho iyoyo ndokubva achizouya. Akati auya mukoma takambogara zvakanaka, but dzimwe nguva aiti kana akarisivha macalls aibva abuda panze. Mazuva ekutanga ndakatombotaurawo neimwe hanzvadzi yangu, then ikabva yati sezvo ainge ari munhu ainge ambori nemurume, pamwe pane zvavanenge vachiri kugadzirisa, ndaifanira kumupa space. Mukomana chandakaona kuti nguva yainge areba, munhu ainge achiratidza kuti pfungwa dzake dzainge dziri kuJoburg uko kwaainge akabva. Tikabva tachizotanga kunetsana, tainetsana each and every time. Apa semunhu wekuti ainge asati akamboshandawo muMaprazi, zvinhu zvakabva zvachizomuremera kuti anga achizvigamuchira, but akabva ango pretenda because aiona kuti ndainge ndiri munhu aichengeta mari. Ndaiva nemari yangu yandainge ndakachengeta kumurungu, iyo yandaipota ndichinyora muchibhuku changu. Saka ndakabva ndachizomurakidza ndikamuudza kuti taraone kuti even though uchiti Maprazi muchakasara, but tariraone kuti nditoriwo munhu wekuti nditori nemari ende ndakatosevawo mari yangu yakawanda kutodarika vamwe vanhu avo variko kunana Joburg ikoko. So ndakamurakidza chibhuku changu chemari, ndopa ndakabva ndachizoona kuti munhu wangu ainge ava very interested mandiri. Iniwo ndikati zvimwe kuda ndo rwainge rwuri rudo rwacho irworwo. Ndokubva taramba zvedu tichingodanana, but munhu ainge aripo pakungo ndinyepera chete. So akabva achizoenda kumusha December, ende akati ari kumusha ainge asingadaviri macalls angu mukoma. Zvainge zviri zvinhu zvainge zvichirwadza kuti unofonera munhu apa macalls unyazokuona kuti macalls ari kupinda, but munhu asingadaviri macalls. Paakadzoka mukoma pane zvakaitika zvandisina kunzwisisa kuti
iye akambonyatsokuzvifambisa sei. Ndokubva ndangomugamuchira ndikati it is okay, but I think kuti ainge atori neumwe murume at that time. So ndakagamuchira munhu wangu sezvo ndainge ndichimuda mukomana acho. Ndokubva taenderera mberi neupenyu, but takaramba tichingonetsana kudzamara achizondibira mari. Ndokubva aenda kumusha muna December achiti ainge achida kuenda kumusha kuvabereki vangu kuti ange achizonovaka. So akazoti ava kumusha mukoma akandituka akati, iwe unondipengera kuti ndagotsamba here inoita zvekutumidzirwa? Kana waida kuvaka neni musha ko wakadii kuti tinge tichienda tose kumusha? Sure ungada kundiita tsamba yekuti ndinoenda kunozviintrodusa ndiri ndega kuvabereki vako? Ko ndagoshayei? Apa mukoma munhu achitaura neni kudaro ndakarwadziwa. Ndakaita sekunge ndichazviuraya because ndainge ndichifunga kuti zvino nhai Mwari, apa munhu ndakamupa mari achiti ari kuenda kumba kuvabereki vangu nedzimwewo mari dzandainge ndakabatiswa nevamwe avo vandainge ndakapinza basa papurazi ipapo vekumaraini ekwedu. Mukoma vainge vachitotyirawo kuti ndaikwanisa kuzotozviuraya nekuda kwestress yandainge ndiinayo. Saka akabva achizondibloka. Ndakaita imwe stress yekuti ndaita sekunge ndichazviuraya. Ipapo ndo pandakabva ndati, asi nhai Mwari, mumbori netsitsi here kana kuti hamuna tsitsi zvachose? So mukomana acho ndipo pandakabva ndachizosarudza kuromba. Papurazi ipapo pandainge ndichishanda ndichigara painge paine umwe murume uyu ainge ari muchangani. Saka ndakabva ndachizotaura naye ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindibatsira so that ndinge ndichizouraya mukadzi uyo ainge akandibira mari yangu. Saka iye akambondigadzirira mishonga zvechokwadi. Mukadzi uyo ainge akanditiza akatombondifonera achindiudza kuti upenyu hwake hwainge usiri kufamba zvakanaka ende ainge achida kudzoka. Then ndakazodzokera kwaari mundara uya akabva anditi, wazvionaka kuti mishonga yangu inoshanda? Akabva ati kwandiri iye aiva neimwe n'anga yekuMozambique. Takabva tachizoenda tose. Then ndokubva ndachizomukumbira kuti ange achienda neni kuMozambique, but akaramba achiti yainge iri Christmas. So akabva achizondipa umwe wandakaenda naye kuMozambique. Tasvikako kuMozambique Christmas yose ndainge ndiri kuMozambique, January February ndiri kuMozambique. Ndokubva ndachizodzoka. Pandakadzoka mukoma ndaiva ndiine mushonga wandainge ndakapiwa. Saka ndakabva ndaona kuti mishonga yacho yainge ichishanda because kunyangwe pabasa Murungu akabva achizotanga kundifarira zvekuti ndainge ndava kutovengwa nemamwe maforomani. Ndokubva ndachizobvapo pabasa ipapo mushure mekunge pauya umwe murungu akauya kuzoisa imwe shedi papurazi pandainge ndichishanda. Ndokubva ati ainge achida kushanda neni. Ndakatuta zvinhu zvangu huri usiku ndikabva ndachizotanga kugara mulocation. Murungu uyu mukoma akandidzidzisa mabasa akawanda ende nazvino ndine kambani yangu iyo ndiinayo. So nekufamba kwenguva zvakazotanga kuitika mukoma ndezvekuti ndainge ndorota zvino. Ndaitorota ndakarara mubedroom mangu, ndakarara ndiri ndega, but ndobva ndachizoona mava kupinda umwe mukadzi uyu aipinda ari munhu mutema. Then taizoti kana tava kutanga kuita bonde aizotanga kuchinja kudzamara azova murungu. Then ndipo pandaibva ndachizomuka. Ndaiti kana ndamuka kunyangwe ndakapfeka mapijama pandinenge ndaenda kunorara, ndaimuka ndakashama ndisina kana kupfeka, uye zvekare ndinenge ndichiratidza kuti ndiri munhu abva mukurara nemunhukadzi. Zvinhu izvi zvakaramba zvichingoitika. Unfortunately mukoma zvakaitika kwegore rose ende handina kukwanisa kuzodzokera kupurazi kuya semunhu ainge ava nebusiness. Ndainge ndava kugara ndingori busy ndichingoti zvimwe kuda ainge ari mawet dreams. Chaindinetsa ndechekuti ndainge ndisingachafariri vanhukadzi zvachose nemari yandainge ndava kuita ipapo.
ndo pandaifanira kuti ndinge ndichiita vakadzi ndichiita zvevanhukadzi, but ndaingozvinzwira nungo nekuda kwekuti ndainge ndichipedzwa simba nemukadzi uyo aiuya kwandiri obva achizoshanduka obva achizoita murungu. So ndakazoti ndadzokera kupurazi kuya pandakaona kuti zvainge zvanyanyisa, ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti mundara uya akazoshayika, hanzi akazotanga kurwara mushure mekunge arara nomumwe mukadzi uyo ainge abvisa pamuviri. Ndakazodzokera kuMozambique ndiri ndega, then n'anga yekuMozambique yakabva yati iyo yainge isingakwanise kundibatsira. Yakati nekuda kwekuti ndakaita zvekutumidzirwa pamba payo ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunotora n'anga iya yekuGiyani. Ndikabva ndati zvino zvavakafa ndoita sei? Saka vakangonditi ini kuti ndinge ndichikubatsira zvinonetsa, tsvaka umwe munhu anokwanisa kukubatsira. Ndakabva ndapererwa ndikashaya kuziva kuti ndoita sei. Saka vane umwe mushonga uyo wavakazondipa apo pandainge ndava kubva pamba pavo, vakabva vati nekuda kwekuti ndakunzwira tsitsi chitora mushonga uyu. Saka mushonga iwoyo wandakapiwa mukomanashi wakaita nyanga, inyanga yandakapiwa. Saka nyanga iyi iyo zvandinoiita ndezvekudai. So ndinoti kana ndiine mukadzi uyo wandinenge ndichigara naye mazuva iwawo, paya patinenge tichisika bonde, iye anenge achiona sekunge ndinenge nditori nesikarudzi yangu chaiyo, but sikarudzi yangu mukoma ndinongoiona panguva iyo pandinenge ndichida kurasa mvura, kana kuti paya panouya murungu uyo akanzi ndiye chikwambo changu nasekuru vacho ivavo vekuMozambique. Saka mukadzi uyu ndinenge ndichimubaya pandinenge ndichirara naye nenyanga, iye achiona sekunge ndiri kutorara naye ndichishandisa sikarudzi yangu. So vakadzi vose avo vandinogara navo mukomanashi vanozotanga kurwara vachinzwa chibereko kuzonosvika munhu achizofa. Saka ndo nyaya yangu yandiunza pano apa. Sekuru ava vakati kwandiri handifanire kuti ndinge ndichizogara nevakadzi vanodarika 15. Kubva ipapo mukoma kusvika pari zvino ndagara nevakadzi 13. Izvezvi kuti ndinge ndichigara ndiri ndega ndiri kunzwa kuti zviri kuramba. Apa ndava kutya kuti kana ndikangodarikidza nhamba iyo yandakanzi haufaniri kuti unge uchidarika then unobva wachizofa. Vakadzi vacho mukoma vanongoti vakangotanga kungorwara chete vanobva vatosiyana neni. Please ndibatsireiwo, handizivi kuti ndoita sei. N'anga iyi yakati iyo haikwanise kundibatsira nekuda kwekuti pandakaenda ikoko ndakaita zvekutumidzirwa nen'anga yekuGiyani, ndapererwa, handizivi kuti ndodii apa kurarama ndichiri kuda, handidi kufa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Pakaipa hanzi ndine nhamba yandakapiwa, ndakanzi handifanire kuti ndinge ndichidarika nhamba iyoyo otherwise ndinobva ndazofa. Apa hanzi ndakaromba nekuda kwekuti ndainge ndabirwa mari nemukadzi uyo wandainge ndichigara naye. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So pandakateerera imwe confession, that was when pandakabva ndachizonzwa hana yangu ichirova mukoma. Yakaroveswa nei? Nekuda kwekuti ndakabva ndarangarira kuti asi upenyu hwangu pahwakatanga kuoma. This was after pakashayika vamwe amainini. Baba vangu ivo vainge vaine vakadzi vavo vaviri. Saka amainini ava vakati vashayika mukoma. Zvandakaitiswa ipapo kana neni kunyange ndainge ndichiri mwana mudiki zvakatondishamisa. Apa baba vakazotondibata chibharo mushure mekunge amainini futi vavigwa. Saka amainini havana kumborwara kwenguva yakareba. Then mama ipapo pakazoshayika amainini vainge vasipo pamba, vainge vamboshanya
vaenda kunoona vamwe sekuru hanzvadzi yavo. Then ndokubva ndachizosara ndiina mainini, vana vaamainini vanengina vangu zvekare nababa vangu. Saka amainini vakazotanga kugomera. It was somewhere past 7 uri usiku. Then ndakabva ndachizonzi nababa ndinge ndichizouya kubedroom kwavo, but mainini vainge vatoshaika. Amainini vakafa past 10. Baba havana kana munhu wavakambozivisa kuti amainini vainge vashaika. Vakanditi usataura. Kubva ipapo pavakandidaidza vakati uya kuno, ndaitofungidzira kuti amainini vainge vakafa ini. Baba vangu mukoma vakatendeudza amainini vakabva vachizovaradzika nesaiti. Saka baba vakabva vanditi iwewe chirara pamubhedha namama vako, inini ndava kurara pafloor. Kwava kutotanga kutowaridza mablankets pafloor. Then ndokubva ndachizorara naamainini. Saka ndaifungidzira kuti amainini vainge vachiri vapenyu, but ndakazonzwa kuti matonhorero acho avainge vava kuita. Semwana mudiki mukoma ndakangoti sezvo mainini vava nenguva yakareba vachingorwara, maybe ndokusaka vachitonhora kudaro apa kusataura. Ndaiti kana ndikavataudza vaingoramba vakanyarara. Then mangwana acho makuseni baba ndo pavakabva vachizomuka. Vakamuka kuda 4 if I remember very well. Vamuka kudaro baba vakabva vachizonditi mainini vako vatofa, chibuda muno ende handidi kuti unge uchizoudza kana munhu wazvinzwa. Apa baba vangu vaiva munhu wekuti vaiti kana vakatanga kukurova vaikurova vachiita sekunge vachakuuraya. Saka vakanditi ndisambofa ndakaudza kana munhu. So ipapo pavakanditi ndisaudza kana munhu ndakabva ndanyarara, and I think kuti baba vangu vakabva vatozviona kuti ndiri mwana anoteerera. Even after amainini vazovigwa, baba vangu vaitova nenguva dzekuti vaitopinda mubedroom mangu because ndainge ndava kurara ndega, and ndivo vakatoti ndinoda kuti ange achirara ega kuitira kuti ange achizoita achiverenga usiku because anozokanganiswa kuverenga nevanengina vake. Izvo baba vainge vachida kuti vange vachizowana mukana wekuti vange vachizouya kwandiri vachindibata chibharo. Ndo zvakaitika izvi. Saka ndakati ndakateerera imwe confession ndo ndakabva ndatanga kurangarira kuti but inini maproblems angu because ndambofamba mukomanashi, ende kwese kwandafamba ndinenge ndichingoudzwa zvinhu zvakasiyana siyana, pamwe pacho nekutodyirwa mari uchipiwa zviprofita zvenhema. So pandakateerera confession iyoyo hana yangu yakarova. Ndikatanga kufunga kuti but inini ndakamborara nechitunhaka usiku hwose, baba vangu vakarara pafloor. Ndo zvakaitika izvi mukoma, ndiko kekutotanga kutozvitaura. Ndazototanga kutofila better mushure mekunge ndataura nemi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Kana kuri kunzi unenge uinewo zvawakaitiswa zvaunenge usinganzwisisi, you can come to my inbox and share with me your own side of the story. Hanzi ndine maproblems awo akawanda andinosangana nawo, saka ndichiri ndakamirira mamwe mamessages avati she is going to send those messages. Zvakangooma hazvo vedu we. Rekedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handizivewo kuti hakunawo here maorganizations anobatsira. Saka ndine imwe hanzvadzi yangu uyo ainge ambori kumhiri kwemakungwa, akazouya kuno kuZimbabwe. Mushure mekunge auya kuno ndokubva achizorora zvake, but mukadzi waakaroora mukoma ari kumutorera maadvantages. Takatonzwa kutoti imwe imba yake iyo yaakavakisa amaiguru pavainge vachiri vapenyu vachiriko kumhiri kwemakungwa, imba iyoyo yava muzita remukadzi wake iyeye. Apa mukadzi uyu mukoma kana nhumbu yacho hakuna kana ari kutombonzwisisa kuti ndeya brother wedu here kana kuti kwete. Saka nyaya iripo ndeyekuti brother yangu uyu iye akazokuvara ariko kumhiri kwemakungwa, akaita accident, saka akabva achizouya kunoku. Then iye anoti kana tikataura naye
anobva ati saka kana kuri kunzi ndikamuramba munoda kuti ndinge ndichizochengetwa nani, anoshandisa wheelchair. Saka ndikungodawo kungobvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti like ndeapi masangano awo angatibatsira kana kuri kunzi tikaendesa nyaya yedu, because we are thinking kuti pane zvaakaitwa ende tingaendako ikoko tichiti kudii kune avo vanokwanisa kuzotibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi tinofungidzira kuti hanzvadzi yedu pane zvaakaitwa nemukadzi wake iyeye Munyowani, anenge ane zvaakamuita apa mukoma. Hanzi tinoti kana tikataura navo vanobva vati alright, zvamuri kuti ndirambane naye, kana ndikamuramba ndiani anozondichengeta. Hanzi vanoshandisa wheelchair, saka vanenge vachida munhu anovagezesa, kuvabatsira kuenda kutoilet zvekare. Zvakangooma hazvo veduwe. Kukana kuri kunzi mukadzi ye akaona kuti zvake zvaita obva avatiza naimi. Asi ngatitaurei navo mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Handikanganwe zuva iro randakatorwa neimwe mbinga yandainge ndichidanana nayo kwava kuchizoenda kuhotel. So akandiitira a birthday surprise apa I was married. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichidanana zvangu naye, murume asingatozvizivi kuti I am busy cheating on him nembinga iyoyo. So akabva andiudza kuti ainge achida kuti tinge tichizoenda kuhotel. Ndakafara kwazvo mukoma, ndokubva tachizoenda kuhotel. Saka takati tiriko kuhotel kuya mushure mekunge taita bonde redu, akabva ati iye ainge aneta, then akati ava kuda kurara. Apa aingondimanikidza achiti naiwe haucharari here chiraraka, haurari here chirara. So mukoma ndaiti pose pandinenge ndichida kurara ndaibva ndarota baba vangu vakashayika, ndobva ndabatwa nematsikirira. Ndaizoti kana ndamuka mukoma ndaimushaya, then ndaizoti kana ndava kumutsvaka ndikapinda mubathroom, pandinozodzoka zvekare imomo muroom matainge tiri ndo pandaizomuona. Saka ndaiti kana ndikamubvunza aingoridza tsamwa, akazongobuda mukomanashi. Ndakarara. Pandakazomuka I think it was kuma 3 am ndo pandakabva ndaona kuti ndainge ndasara ndiri ndega. Ndo zvakaitikawo izvi musi webirthday rangu pandakaendeswa kuhotel neimwe mbinga. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Kana uine confession yako iyo yaunenge uinayo, please feel free to come to my inbox and then you share with me your own side of the story.